Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Muritani Andi makadina sekuru. Chabwino apa Izvozvi. lero fulani ndikuprofita mbweni Nhasi handisi kuprofita. asidati iwe weka uleweke nkhani Ndinoti mimi mutaure mega nawe yenyu kuti yakafamba sei. chakuyamba Chekutanga. Sandale mafaranga. Sandataura zvakawanda. iweyo ndakakukata uri fit Iwewe ndakakubata uri muroyi. ukutipokana one Upokana nazvo here kana taiwa. ukutara na mtima wako bwino bwino Mudaira here nemoyo wenyu wese. akupengesa mwana mbani Ari kuita kuti vana vapenge ndiani? chadidi Sure. mankhwara matenga uboni Mushonga wakautora kupi? chadidi yakati murana murabashi iwe uritani we murabashi Ngomana hanzi wakadina sekuru. chadidi Sure. dzinakuchitwaniwo Zita unonzani? Nonzikula kwashi. undanchita chani Unoita basa rei? Basa rekurima. chadidi Sure. mbosumuka pang'ono bondichinirambo Anza na sekuru ndatombosumuka umbonditambirawo. timboona kuti ungakwanisa kudzina Tono tunogona kutamba. sumuka toni Kutamba kukamutambiro kapi manja. pero kamutambiro kakumachi apo kutamba chani apo machi Anza pa kutamba inonzi chii? Apa. Ndingoita unge mpira ye. Tirohwa mine hosho. Kwechire zezi. Tojavya. chimbondimbirambo pang'ono Anza chimbondimbirawo zvaunoziva tonochitamba. kana twakabva kumunzvo kamutokondochi Kumusha ikoko kwamutoko ikoko. chako chinyimbo chamufatambo Unofanira kana kuita chamachesombo kana chajapuresa kana japuresa Pamwe makingwazi, mutimbirambo. Makingwazi kana endimuridzo. nyimbo yako Kuimba pasina gitara ndigoni. kumboimba gitari palibe mboimba basi Imba tuone munhu anotanga kuimba pasina gitara. imba timbe pang'ono ndikupasa kubiri Imba tuone koma. Ndikoti mwari wangu vanondigonera. Naimba. imba timbe ndive kupfa Anza unakuimba. Aiwa naimba. kuti dani iwe Iwewe kutsimba mbora nzambo yerobati sekubatulo. mweamba sumudza zvisimbi mezvi zvimatombo big Anosumudza kwete tombo diki. Matombo akakura aya anorema aya. akuchita akugadzirambo demo Anza ndokugadzira temu. demo akupera ritiyo Temu rakwanze kupedza rini nasekuru. Gore rino rinouya iro. unongamaliza Ningwapedza. akakupasa maprono yambani Akakupa plani yekugadzira dhamu ndiani? Nana sekuru. ndakakupasambo saka padhamu ndikuchita bwino Saka dhamu racho riri kuita mvura. chadidi Eh. unoona ngasi Une vana vangani? Wawiri. chadidi Ndiani nani? Ndipana Valerie na Vanisha. komukazi wako rikubona Mudzimai ari kupi? Ari kumba kwamai vake. komunarambana chani Ko makarambana nenei? Tanesana nyaya yenhumbu. yakachitata ntu Yaita sei nhumbu? Yakabva. adachosambani Akaibvisa ndiani? Varipo vamwewo mukadziwo ndigogo. ndiyakabvisa matupi Yakabvisa pamira. iwo wachitatani Wabva waita sei? Ndaonesana naye mukadzi wangu akazoenda kumba kwavo. chadidi Shuwa. aisikane kuti iwe unorwara Asi nawe kuti unopenga? Aiwa ndaimurowa. waimuroma Akakurowerei. saka iwe haupenge one Iwe unopenga here iwe? Andipenge. chadidi Shuwa. kombanja Bani unoputa? Aiwa. komowa Kuwawa. chani chamfaniramo Chaunofanira chii? Anofara madringi madringi. chadidi Shuwa. saka dhemo wagazaulonga chani Saka dhemu yawagadzira uda kuita sei? Temu ndiri kushandisa pakurima. chadidi Shuwa. kwamutoko kuna kutsonzoro kwe kuno kushandisa chani kokwenye mazi chimupatatani Hanze kwamutoko kwe kusina mvura unoshandisei dhamu racho? Toshandisa kamvura idzo. matombo umaona kuponi Ko matombo kumaona
matombo mutu mumakomo mamwanenge ari muminda kwaita musapa apa yo ulive nsimba matombo umanyamuna nachani wembundu zangu iwe mbiri wako mudiki uyu matombo anosimudza yakakura so simba rinorwana kupi yatinoti inobva kupi watani nonchokora pani simba unobva mai simba handimbozivi chadidi achabwino Alright. mama amai mwana wako ngachoke panje manje kozinkani chimbanyadzisa mwana wenyu ngachibuda panze zvake kozinkani yako chibuda ako nawenyu unonyadzisa konini ndikudaenda kumushaka kunorima ndongoshaya mari yobhasi ufuna kupita kumui wanaenda umba asi mazi kubvumba mvura yakunaya asandayangana masi sekula hana kuiona mvura mvura yanauya pakatotota panzi chadidi shuwa kombe yacho kuponiyo kombeu iri kuti yoiriko kumba ikoko udaipasana wanu wapiwa nani kombeu anopiwa nemukadzi wandinoshanda naye aichitanzi nacho anonzani anonzi zitanda kukanga maso anonzwa nanamai rumbi nakupasa chadidi chisungo ude panze chinando uchakushakira kubuda kufambisa hanzi simuka moyo umbotamba kubuda ipanze uchitamba sekura kuda kutsvagira mari yebhazi mangwana mukuchenda simuka uchiimba meshi uchiimba kambo kaiko kai kanonamidza sungaton anoigonera vanevakuvatutigonera tikagara totamba uchikuda panjabwino iwe mtsikana amai udatemwambonyora tisingambourudzuku wakatemerwa nyora kusika rudzi yenyu kudziviri ndicho ndizvo ada kutemera tane mamunayo munhu ndo yakakutemerera sei achitendedzei wakaita kundonyengetedza ini ndakandarana kundinyengerera kundinyengerera chaiko iko ndazongobvuma sezvo ndandisiridi chadidi pamusoro apa na ziwiri pamusoro pane dziviri pasi kumburana ngozi kuna ziwiri zasi kunoburana wetu kune dziviri pasaidi apo na ziwiri pasaidi kune dziviri uku kuna ziwiri pomwe kune dzimwe dziviri vapasoambodyipangu udyiwa mui pako chapa chichitatani nacho vapiwa zvikwambo zviripo pamusha pako manje uchaita sei asi kutokundura kuti mutondigadzirewo chakuyamba chekutanga iwe udambopenga kumambuyo iwe wakatombopenga kumashure uko mwana wako akapenga akafiriseri mwana wako mwe akapenga akafa kufika uye akupenga pomwe kusvika uyo akupenga futi zvakare ndizvo zvose asi zvindizvi asi zvinhu izvi zvavamuno wako newe mudatenga munesi muri wawiri zvinhu izvi makatora muri vaviri iwe nomurume wako iwo bvatemera wambo zvinhu zvasara zvimanja mwako iwewe wakatemererwa kuti zvinhu zviwane pokugara ndokuzvipikira saka wakuzvipikira ndokuchipasa chikafu chakudya wakuchipa zvikafu zvekudya kuna vamwe vantu kunja uko kune vamwe vanhu vari kunzo vamboramba kuti kuromba kulipo vanoramba kuti vona vari kuromba vanazvo zvinhu iwe chirova wega daa kuromba ndichadidi kulikombo one saka iwewe chitaurawo kuti kuromba kuripo zvechokwadi here kana kuti aiwa kuromba kuripo chadidi asi zvakaipa ndicho ndizvo ka chiyangana zvakupengesa mwana meshi chiona zvakupengesa mwana mani unenge usingaziva kuti kutoda zvichazoita chadidi chokwadi apa mwana akafiseni nakupenga mwana akafa nekupenga ndizvo zvose pana nkani ilipombo pomwe pane nawe iripo futi zvakare yakobiri fika pa 7,000 yemari andikuona 7,000 asi kobiri asi mari iyi idasiyiwa na mwamuna wako yakasiyiwa nemurume wako vantu bvaitenga vanonobva vamboitora bvadzosa bvaishandisapo kudiri bvayasokoresa bvadzoka bvasiya pamui pako nobva vamboitora nobva vamboishandisa nobva vazodzoka nobva vaidzosera kozi zvikwambo ine zvinhu zvaikulavambo ine zvinhu zvairi kutaura mari iyi udaichengeta vefu wakaichengeta mari pamui pako asi kubonerambo meshi asi iwe uri kutambudzika zvakasimba asi kobiri iripo mumeshi asi mari iripo una ndichitedzani iwe mzukuru wanga sei naye muzukuru wangu iri pane kobiri zvikwambo ifuna rinika mari yezvokwambo handiide sekuru kuna motondigadzira kuti asi mari yacho iripo here iripo 7,000 Christmas ino atapinda asi ina mpingo kama kobiri iripo asinazuzoti iri papo nokuti wata pakakufa wakaita murume wangu zuva iroro rakafara
vatamuisa mubedroom afa kubva ndagariswa pasina natete zvanzi unoziva kuti pano pane mari here tairima taita zvokurima zvandikati ndoziziva kuti pane mari inochengetwa nomurume wangu wazvidaigara zvanzi kana tapedza kuwaradza tichauya tichikupai imimi negotwe rangu mari iyoyo asi chido changu achida kuti waitine mari iyoyo wanga achida kutenga imba nekenda saka musara muchiita zvido zvipi izvozvo saka mwana wangu iye akafa uyu musikana uyu pakaitwa umbowo wakaitwa iwo wakanzi baba nomukomana wangu mukuru baba wakanga wasingatide asi pane wawaida saka musikana wangu mukuru watakai naye pano paaita umbowo upi ihwo futi saka papaita botso nemwana wangu uyu akafa uyu zvanzi munorera baba sei iye wakanga wasingatirapise wachizoti ndi wakatipengesa papaita botso raita botso riye vanhu vayo vanatete vaibva wasimuka nemuzukuru uye muzukuru akabva ati anenge ane nharo kayatifambe tiende kumozambique nemotikari muone kuti sekura kunga nechikwambo here wese bva wasimuka bva nokwira motikari bva waenda mari hanazoiona kusvika nanhasi wakaenda kumozambique wakaenda kudzimba dzavo vanogara muno muharare hawana zoibudisa mari nanhasi yengobidiri munyumba manje iratombotengewa bva idzosera mari yakatombotora kadzosera ikuwawa mezvikuishandisa alright imi nemurume makaenda kupi muchinotora mishonga yamakazotemerana maiti muri kutora mishonga yechi inini kunitemera kwavakaita hauna kutaura kuti ndiri kukutemera kuti mushonga uyu unoshanda chakati wakangondinyengetedza kwakunditemera vakauya vakati amai boida vane mushonga vakaenda vega kwavakaenda waienda wega inini chisara changu iri kundishandisa ndokavadzoka nemushonga kundishandisa akakunamba mashi parikuda mugadzisambo igwinoreva fulani zomuzambo unabezi aratenga idabwera pamuyi ikafuchira mangwana namatambo wanditemere chinyoradzi wakatazvondinyengetedza alright vasvika adzimai ndauya nemushonga wechii vachikunyengetedzai ndaudza mashoko avaitaura kunyengetedzei kungokutemera wakuti ugara wakatemerwa kuti uite sei apa handinazozviziva sezvo nandichiri mudiki murume auya inzwaya mai ani nonzi mai kagumbo mai erika kagumbo mai erika murume auya adzimai ndavaya nemushonga uyu ndoda kukutemera kuti ugare wakasimba kuti utyiwe kuti uite sei murume akati chii paya kukunyengererai pa vatira kunzwa ipapo pwaitinyengera kuti hanzi munyora dzandakutemera idzi ndezvokuti ugare nadzo hadzityise ndezvokuti uraramo unadzo nyora idzodzi ndozvakataura ndivamabvuma bva ndazongobvumawo makumbo mudenga kwakutotemerwa ndivamagara nadzo vanagara nadzo nanhasi nadzo saka dziri kutondiswinya dzikuwawa mezha kana chikana so manje kana chifamba mezha achita so manje makumbo acho achita so mezha achita so dzikuwawa nyorazo atamura nazo dziri kutondiswinya kubvira kare kare murume achiri mupenyu kubvira murume ari mupenyu dzaikondiswinya ndichienda kumapostori ndiitei ndichimbodzikwesha sezvaramba saka murume makazomudza kuti nyora dziri kunditswinya murume uyu akati ndindomutaurireiko iye ari akandiita ndaitoenda kutipisewo kumaprofita kuti nditobvisewo nyora idzodzi maisverera mubva mangoenda kuti ndaendawo kumapostori kuti ndibvisewo nyora idzodzi zvibve kwandii saka mapostori aiti chii panyora mapostori waikoti murume wenyu anoshereketa ndozvavaitaura murume wenyu anoshereketa ane chikwambo ndoshandisa kuita mukadzi wechikwambo ndozvavaitaura ndati manje nandizviide zvibvisei saka ndopawezondikweshera munenge munamato zvaingoti nyerere kukanguva iyoyo ndikazvangoita mazuva mashoma shoma zvakutanga uswinye pakazotanga kurwara mwana wenyu kutanga murume angafa aiwa wanga achirwa penyu makazvitsvagira nemurume kuti chii chanetsa wairamba kuti tifambe wese inini nemwana musikana yena kuda kwashoyo wakamusiya kadai waitoramba kutorambisisa zvokutoti musikana mukuru anakae naye panapa nakuda kwashoyo wakatomuruwa nomupini vanzaunei nazvo wana wangu kana wakaitei hazvinei newe iona wako iyoyo wakatomuruwa nomupini vasiyana nazvo musikana wangu kwamaizoenda zvaidzi chii kwataenda taingobata kababa ivapo kuti wane chikwama kobereki kumba kwenyu mimi kwabereki kwenyu mama makambotemewa kana nyora aiwa ndakatisi saka makazoona chiwindi chekuzotemerwa mumba kwemurume murume ndi akazonditemera makumbo udenga munochati chanyora mesha ukuniku baba zadisi saka
sekuti vari pakati de havana kuda kuzopinda munyaya yacho zvayo ipedzisei muri handi mabeni pakainanga inini kuzoiona kuti yakavaiva asi ndi ndakapya kutonga kamuti kadiki wana wangu wabuda mututu ndabva kutemwa nyora izodzi pandaenda kumusha ndomboita mazuva ava wana wangu vautanga wabuda mututu wari watatu sina watatu wabuda mututu wana wangu waye saka vandana natete ndikati vanatete wana wabuda mututu ndiperekedzere kuclinic varamba vandana natezvara wangu vandati baba wana wabuda mututu ndoita sei vanatete waramba wasiyana nazvo saka nguva iyoyo pakabva svika mai guru ukababa mudiki munin'ina wavo munin'ina watezvaro redu muroora wavo ukatasangana kubva asvika zvikanzi mainini wana vari kuda mututu ndikati ndaudza natete waramba nababa waramba saka ndasai kuti ndoitei ndoda kuti nditsvage munhu anoperedza kana kuclinic zvikanzi aiva zvidikidiki izvo kuna sekuru wangu vanogona kuramba zvipi izvozvi vandatikakura wana waye vataenda kuna sekuru wacho waye tasvika ikoko wana ubva warapiwa kungadiki mututu bva wamira muture n'anga iende po yakatanga kuta inhana kuzvisva kuti n'anga ndakazotozvinzwa late kuti yanga itori n'anga zvikanzi pamba pauri kugara iyo uri kuitwa mukadzi wechikwama murume wako akati kucheka nyorawo ada kukuuraya kuti aite business saka iwewe ndakupa mushonga wokuti uite sei chikwama chega kupinda mumba mauri bva wandipa kamuti kangadai kadikidiki zvanzi unokacherera padhoo papo pamba yaunorara pandakapiwa zvanzi umwe mushonga uyu ndokubikira naporiji kuti mututu uzorega kuzouya kozoya umwe wacho zvanzi murume wakoyo kana auya unobika moja mese nemhuri mushonga upi iwoyo muchikafu pandaita saizvozvo akamuti kaibva ndakacherera papi ipa padhoo pai pandasiya zvakadaro asi n'anga ibva yanditi unofanira kuenda mushaka wako unotaura kuti ini ndakatemera unyora nemurume wangu shuwa ndakaenda ipapo ndandine nhumbi ine 6 months nhumbu ine 6 months pandaenda pandasvika pandataurira amai vangu baba vangu havasisina vakashaya pandataurira amai kuti ndo zvandaita kumba uko murume wangu kuti aendisa wana pandataurasekutaramudza vandaita uko amai vangu bva kuti chimira iyoyo murume wako achakuteera tizomubvunza kuti wazviitire chii kutemera mwana wenyora mukadzi wakunyora wakadzitemerei shoko mazuva ndakasvika pakusununguka mwana wangu ndakaenda naye kwamutoko hospital vandasununguka mangwana kuti vandadzoka kumba ndadzoka kumba vandatigare mazuva mashoma murume wangu bva ateera kumusha kwedu murume wangu we sho akabvunziwa akati handisi kuzviziva ini anzi hausi kuziziva uri wakamutemera bvaramba ndikati ari kuramba akari kuzviziva akanditemera nyorowa saka zvikanzi mukadzi wakoti akupa nemhuri yako indesei endei kumba tiri pakati pokuenda kumba imwe nzira yese taifamba yedu zvakanakusisa tasvika kudhuze nokumba manje tatanga zvikanzi mwana akatengerwa nanimbasha ndikati chinga ndiyo mari yamaitumira wani kuti nditenge future iyi vatanga kuti bvarura mbasha dziye akuti bvarura takunetsana wakasiya waitei kumba uko ndikati ndichiiteiko kanzi handi unotaura mushi patasvika kumba hapana akaja kana kuita chimwe chinhu mumba yekuti akunetsana pakwaya vamwe tete wedu hanzvadzi yemurume wangu inene bva yapinda mumba yakonetsana kuti wakaitei pano pavo asingataura kuti wakaitei murume saka ndakazosvika pakutaura kuti wana ndi wakabuda mututu sekutaura vanoenda kwengu vandakuudza nyaya yese mushona manzi vanziondo zvakasiya waita ndikatendo zvandakasiya ndaita saka akandatora pfumo murume wangu mukamba kadiki kaigara baba wake vainotora pfumo bvaenda kuti andibaye vanditadzi ndaikonamata mumwe mangu saka paye zvanzi uyu ari kutoita zvekutotamba saka nzvadzi yake yanga irimo kusvika pakakunze kwada kuti yedzei wakati zvanzi andoenai vanditora iye nehanzvadzi yake vataenda kwanyakuchena kwakaradziwa amai wavo wakapondwa nemwana wamaikuru wavo vataendeko vatasvika zvikanzi gara apa ndandingabhegi kemanepi kemwana wangu iye zvikanzi gara apa mwana makatakura mucheche mwana mucheche iye nandasunungukai vandagara pasaiti iwo tetewo nanzvadzi wabva upira pakuwa vaunokura ivhu saka wangana chipepa chekangi changu anacho vaisa ivhu remuka
muchipepa muye waisa muivhu muchipepa muye ini vaisa mukapeka manepi kai zvanzi takura tiite sei tiende mukutaura katakaita kure kungobva ipapo vakutanga kupenga murume wangu neni munzira takwenda tichiita sei tachanzomushi tese yemurume neni teta waingoteera pamwe wakazviita here handazozvionawo saka takwenda murodha tichaende kumba takwenda nokunonzi kwakawere wanobva kuti imi bvunzai vana mheno zvaitika kumba kwavo wabvunzai vana kuti chii chaitika kuti ataura hatambotaura kana chimwe chete nanhasi akafa asina mbotaura kauti ndo zvandakaita zvanzi bvunzai vana kuti chii chaitika tichienda kutanga kubvisa hembe yotanga kurasa zvinhu zvese zvakanazvo tichienda saka tasvika zvanzi imi misai vanawo aende pana angara pang'anga iri papo wagadzirisa mwana mucheche mwana mucheche cheche wanawo wafambe naye akagadzirwa shuwa takaenda pana amai waye mwana paagadzirwa paiswa muchiuno nemumaoko nemuhuro mushonga kuti fambe zvakanaka tingoti bude ngotifambe murume wangu waudimbura wese mushonga waudimbura wanga uri pamwana saka zvadaro bva tatifambe mbichana tete waye hamene twakafunge iyo vautengesa pakawere 10 off kana muchipaziva pakawere 10 off vakauya rimwe bhazi jena raibva kubhodha paramira vatakokwidzwa imomo kukwidzwa kwatokaita imomo rega uone zvakutanga ba zvikaita kumurume mbomira zvoya kwandiri inini vhurei kana ndandinaro kaivhurei zvoenda kumurume zvoya kwandiri zvoenda kumurume zvoya kwandiri mubhazi vanhu vaungotarisa wakubvunza akataura murume wangu ini ndingataure kana kutaura kana kuti ndiite simba kuti nditaure kana murume wangu kana kuti ataure aiva vatasvika pachaji ofisi takutendirira andiba pane mafoni ezvimukombe ekadai angobata ipapo murume wangu kuti afone nemurungu wache ndindo zviripo saka mupurisa wechikadzi anga ari ipapo patoona zvikati imi bvunza kana kuti chii chaitika vanoda mamepa wabvunze kuti chii chiri kuitika vauya patiri zvanzi munoziva ana anogara muno muharare murume wangu bvatara kwasisi wangu highfield bvatara zvomunhamba yekuhighfield zvanzi vakumbirawo mataxi kuchine mataxi aya zvanzi motaxi ndikukukumbira hangu ndindi kuhaira vana avo kwauri kuenda panhamba yakati iye usacheuke zvauri kuita ngowakwidza usvike ipapo wobva kwaburutsa yobva wadzokerapo shuwa bva takwidziwa kukwidziwa kwatakaita kweu takananga ipapo mapasisi wangu ngosvika murume wangu wangosvika kungorodho kubva apinda zvikashamisa sisi wangu zvikashamisa murume wayo sisi wangu waitoona tv zvanzi ko chii chaitika akataure kana ini kuti nditaure hapana ivhu ndinaro inini kunditaura hapana iye kuti ataura hapana sisi wano pakatora murara wanonamata checheroma vaupfugama vautanga kunamata zvanzi murara uyu kana maenda makwanyu munoisa kuseri kwedhoo monamata saka murume wasisi wangu zvaime kuti tirainawo panawo murungu achasi kuziva kuti vanhu avakando zvauri kuita hazviite regai ndidhiraivhe motikari yangu ino ndiende nayo kwafondo ndokwataigara kubva takwidzwa motikari namamakuru kubva taenda kusvika ipapo murungu webva ashamisika kuti ko chii chiri kuitika kune bhoi rangu ko zvii zviri kuitika izvi murungu haana kunonoka kubva achaira foni kuna dr chavhunduka ndimoziva wazinata bva wachaira foni shuwa hauna kutora ngobva nemotikari yavo bva wasvika bva wakubvunza nemurungu bva kutaura wese nemurungu zvavaitaura handina kuzvinzwa zvavaitaura wese murungu webva angotisiya akadaro audzwa zveseka saka ipapo hanzvadzi yakanga yataurirwa nasisi wangu nzi ndo zvakuita wana unozofuma kuseni uchienda nowaona bva asvikwa hanzvadzi yangu hanzvadzi yangu bva unozvotandichiita zvanzi hande kuavhondo moenda kuavhondo kuchechi hombe iriko moende munonamatirwa saka ndo kwatakazoenda iko kunonamatirwa tapota tichienda iko bva azofuta hanzvadzi yangu tikanzi moenda kwavo kuna bhongi murungu yakamboyoyoye kwemakoreya bva taenda futi ndopakati bhongi uye bvatinongedza suzo murungu bvatinongedza susu takamira tiri muchechi iyo hanzi ndikuona mhuriyo kumba kwavo
wachienda kumba kwagadzirwa najesu. Saka ndo patakazosvika pakuenda kupi kumba, ndo nyaya yakaitika. Chavhunduka kubatsira yakapa mushonga akaita sei? Avanozotibatsira. Wangati munozouya saka avanozotibatsira. Saka mazozokera kwamutoko. Patadzokera kwamutoko murume wangu akabva ngoti adhiri kumusha. Akanzi baba wake uya. Patadzokera kumusha. Saka nyaya yeda kunzi ivhu munaro chete. Handisi kuzoziva kuti ivhu iri akazoritora here rakaipepi. Ndo patisiri kuziva kuti ivhu rakazoendeswepi. Saka nyaya yakanga yanzi yoda kutoitei kutovhunziswa sekundibvunza kwamuri kuitawo. Saka takapihwa madheti nezvokufambisa mahara, imba isasvikira mahara, zvese mahara. Saka murume wangu dheti rasvika tikati tichahandei kunyaya yetoda kuti tichenesane. Taenda kwamutoko. Madheti tandapiwa taenda kwamutoko. Tapiwa chirusiti chokuti munofanira kudzoka kuharare kunoku dheti rakati kunyaya yenyu muitaure sezvairi. Saka murume wangu akanga ataura baba wake kuti ndo nyaya yakaitika. Saka baba uchobva kuti usabvume ukaenda uri kubhadhira mukadzi zvakamuita. Une mawapedza kubhadhira mukadzi zvakamuita. Chitonyarara kutoreka kutomuteerera mukadzi wako ramba usaende ikoko. Saka ndokufa kwakaita nyaya yacho nanhasi. Kuzosvika yafa sizviziya ndo nyaya yacho iyo ndomakapera zvakaita. Saka pakataka kupenga mwana wenyu nepakuzofa maitongoziva kuti murume akabata. Nokuti airamba kufamba nawo. Saka mwana musikana ari kupi? Mwana musikana wangu akadzokera kumusha. Akadzokera kumusha. Akanzi murume wako chimbotanga mambowe. Saka bandisiyei nina kuda kwacho. Saka imika muri kudzoka nyora penyapa ndipo makatakuriswa. Pedyo sei? Saka ndikukumbira nasekuru kuti dai undibatsirawo ndigadzirwe hangu zvipere. Kana kuna zvinhu zviri kumba uku woenda nondibvisirawo ndo zvandikukumbira. Nemwana wangu uyu asimbe ndozvandikukumbira nasekuru. Nemwana wangu wasiri kumba handisi kuziva kuti vamwe wacho varipiwana wadzoke wauye wakadza rungoenda kumusha yawo zvisununguro zvese izvi zvikuwana wangu. Ndewazukuru zvaibva zvakubatana kwazukuru wese wasununguwe ndo zvandikukumbira nasekuru. 7,000 wanoiona tosheyana. Haticheyana. Iyo vasekuru. Pana nkhadzo wayionambo? Waiona kuti pane nyaya? Pane nyaya. Apa mkumana adabwera chidwara apa ivi ndewana kuchita zvatochinjambo meshi. Hanzi akauya chirwara mukomana we but utaura kwandaita uko zvatochinja. Adabwera chidwara mashi. Chirwara. Saka unofana kupitwa ambo kunyachena kwa mtokombo kwandachokera kusatanizini kule. Sauda kuenda futi ikoko kwa mtoko kwa nyachena kwa. Nankani out nawe out inopedza. Impana nikubine ninazikifuna poso ndeye chikwambo kwa. Mari 7,000 sekuru wata asikuida nokuti ndeye chikwambo. Ine mari handina sekuru. Kana mwana anondipo chinapa. Handina. Iyo mari yandakabvisa ndakatotengesa mombe yangu yomai. Kuti mwana wangu arapiwa. Chabwino. Inini bva manditi aiyo yakwana. Chakurapira mwana ndaona kutambudzika uri shirikazi. Ndaya mwana andinzwa maita sekuru. Kuna zvinhu zvese zvinhu zvaakuya zvese zvakaitika zvese izvi ndabva ndashaya kuti ndoitei. Saka ini ndakazvipira hangu kuti donza romombo randiri kurimisaro ndokupa hangu sekuru kokutenda iyi. Ndozvandanga ndafunga. Uzarima na chani ndikakutengera donzaro mashi. Unozorima nei na sekuru akunzi. Mwari ane chokuita. Chadidi? Mwari ane chokuita. Ndakupasa donza ra ng'ombe? Nokuti mandibatsira. Wazvanozopawo zvokuita nokuti matondibatsira. Ndosarwa hangu nehwani mombe iyo inezamu. Mwari anoonawo zvokuita. Haya sekuru vati havasi kuita vanokubatsira. Kana mari iri kuwata aiwa ndidi mari yezvikwambo. Asi kukubatsira vanokubatsira. Ndichakuthandisa ng'ombe rimisa muzukuru. Ng'ombe rimisa hapo muzukuru wangu. Ndifuna lini popano? Ng'ombe ndisikwira ndakubatsira pa. Wandika kutengera ng'ombe iyo chirikazi zvichitani. Ndisaona pakuyamba dalamba kubira kuti ayo mtsikana ngobira kuya nambo yachosambo samuntu akubonerambo mishi. Saka sekuru akalamba mari yako kubva kukutanga ita ayo vanokubatsira pachena nokuti uri shirikazi. Chabwino. Saka ndakuziva kuti tokuenda riri kumusha. Chakupasa mazuva. Into Zim News Bet TV with Robert Tafumani.
For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV